Komema ndibodzana pang'ono. Menya. Chakuyamba chekutanga pari zvikuchitambo pane zviri kuitika. kuna vantu vafuna kubiri kwatiri. Kuna vanhu vari kuda mari kuna sekuru vachinyepambo achisvibisa dzina la mkuru wa dziko, vachisvibisa mukuru wenyika kuti tatumwa na mkuru wa dziko tifuna kubiri kuti aiwa tatumwa nemukuru wenyika zvanzi sekuru Kanengo tipewo mari. Zvinjira zvathu zvinoita here? Kusvibisa dzina la muntu, kusvibisa zita revanhu vakuru. mirandu kamwe Mosvakai? yes vachibwerapo pano, vachiuya pano, vachisiya numura kuramura pashu, vachisiya nhamba kune mukomana ari pano manochengeta pano. kotana nitadza kusvika impano ndipo panoda Kosei vasingasvike sekuru varipo. akadzati tiwa tutsuka enda kwakuti Vakanzwa kuti sekuru vasimuka vaenda kunobatsira kwakati. ndopanobwerapo pano, Ndopanouya pano. tatumwa na mkuru wa dziko. Hanzi tatumwa nemukuru wenyika. Zvipita pone zvaonyebesi na kutonga. Ko zvekutonga nyika neun'anga zviri kupindirana papi? Materko Imbavha vantuwo manje, vanhu ivavo kana murimo mune fedu kusati vamwe harimo mune fefu, kana muri muno izvezvi ndikutoziva kuti vamwe munenge muri pano mukumangiwa, mukusungwa. materko mukoyangana Hanzi mukuona dzimwe mbavha dziri pamadziro idzi zvakubera ti ndezvokubira sekuru izvi. tambesana Mazvinzi yonyamara umvewe imbani ndichalini zvanzi nasekuru inini handitye, ndibera lini muntu handibire munhu, ndimbalira chadidi meshi ndinotaura chokwadi. kuudza kuti chadidi mirandu Kuudza munhu chokwadi mhosva here? kochani mufuna kudzonga dzina la mtu wa Kochi kuda kunyangadza zita revanhu vakuru kuti ndo vakutumai. kochani Kochi kana ndina mirandu polisi ngabwere ndimange, kana sekuru vaine mhosva uyai muvatore vaende. ndikatongewe meshi Vanotongwa, asi kukana tokutongewe vanotongwa kumadzitari. kotani iwe uchibwera pano chichidzirambo vantu Kosei muchiuya pano muchida kuchichidzira vanhu kuti anambo chambo kuti vanhu vatye. iwe akuru adziko asi kuyangana chitani kuchita Vakuru vakutoziva basa randiri kubata kusati bisi mbuda ndikagavhurumende ingwani ndipita kumweko nekuti ndinosvika nzvimbo dzakawanda dzehurumende. kochani Kochi chichidzira vantu popano chichidzira vanhu tufurani mwoyo umashi hatidi mwoyo iwowo. tamvesana Mazvinzwa kwaifuna tandisika bwino kana muchida kubatsirwa batsirwai zvakanaka, kwete zvakunama kwete zvekunyepa. numwe zainazo ifefi Nhamba idzodzo ndinadzo. akabwera achinama popano Vanhu ivavo vakauya vachinyepa pano kuti abwera atatumwa na mkuru wa dziko wokuti aiwa tatumwa nemukuru wenyika. tifuna ndikuipisa muntu Hatisi kuda kunyangadza vakuru vakuru, tichitandi zvematongero enyika popano hatisi kuita zvematongerwo enyika pano. kuikapa
Kuisapa. Kudzati ife tisfa walizwa dziko. Kuziva kuti iye watakaisa pamadziro ndiye mutungamiriri wedu wenyika. Kochani. Kochi. Ndakutadzirani chani? Ndakutadzirei. Tufurani mafu. Hatizvidi vamwe muchaita munyama. Ndichakupasa chikutenda wakusudza pesi pa kufamba pesi. Ndichakupai urwere hwekufamba muchibuditsa mweya. Kusura. Neva dzodzo. Kino kuomberero. Tufurani nizvozvo. Ife ndafana hospitali. Atiti? Ndafana hospitali. Zvanzi takafanana nechipatara pano. Mamvesesa? Mazvinzwa. Kuchipatara kuno zvasingatadza kukata. Zvavasingakwanise kuchipatara. Tingakwanise kupano. Vanoti aiwa endai kuchivanhu. Isuku pano pomwe. Isusu pano zvatisingakwanise kukata. Kuti aiwa izvi hatikwanise tinoti endai kuchipatara. Mamvesesa? Mazvinzwa. Muntu akachoka boko pano zvanzi nasekuru munhu akachoka ruoko hatina prasa yekuisa pano tinoti enda kuchipatara. Achitandizivambo. Anobatsirwa. Mamvesesa? Mazvinzwa. Ife nechipatara ndafanana mashi. Isu nechipatara takafanana. Tambesana? Tanzwisisa. Bwino. Zvakanaka. Tina nkani popano lero. Yarapasha msikana uyu namurapashu. Nayo murapashu. Yemhuri yekwana Godobo. Iwe nyamara iwe. Nkani nebo pano. Nyaya tinayo pano. Nkani yekupagarana kubiri. Inyaya tasvika pasvika yekuti ava chidzoserana mari kubhadharana. Yadashandisa popano. Pamari yavakashandisa pano. Mukuona ambolodi dakarapo iro. Zvanzi mukuona mota iri kunzo. Ndiyamilandu yoiye. Ndemhosva. Nkani yakachitika. Nyaya yakaitika. Uyu. Godobo mudiki. Nagodobo mkuru. Nagodobo mukuru. Uyu Godobo mkuru. Godobo mukuru. Anatenga mankwara yache. Akatora mushonga wake. Gadzira mankwara yache. Ndobva agadzira mushonga wake. Fika mwana wacho kufiseru. Ndobva asvika mwana waGodobo mudiki kufa. Mankwara akatora na uyu mashi. Mushonga wakatorwa naGodobo mukuru. Uyu ndengazwa Godobo. Uyu ndiye mudzimai waGodobo mudiki. Vadabwera popano. Vakauya pano. Tiri kufuna kudzambo muntu adabaya mwana. Vakataiwa sekuru zvatinetsa kufa kwemwana tida kuziva kuti chii. Kufika adeka kobida kuita go back to sender. Vakasvika pakuisa mari yavo vakaitirwa go back to sender. Uyu kubwera. Godobo mukuru akauya. Katinati fulani kujogura mafara manyinji. Takati aiwa tidi kutaura mashoko mazhinji. Pitani pamira. Aiwa chipindai paglass rangu. Kupita pamira. Ndobva wapinda paglass. Tidakata 5. Ndobva wabatwa vari 6. Uyu. Godobo mukuru. Vavomera chiti kuti ati. Ndobva ataura kuti zvechokwadi sekuru. Ndindabaya mwana wacho. Zvechokwadi ndindakauraya mwana. Mamvesesa? Mazvinzwa. Manji tachinja mtemo manji. Asi sekuru vakachinja mutemo. Iwe kwete urodziwe wewe. Kwete kuti iwewe ndiwe kuroiwa. Upagate kobiri. Iwewe wobhadhara mari yako. Pamusoro pakurodziwa. Pamusoro pekuroiwa. Uchiwawiwa pomwe. Uchirwadziwa kudaro. Watakata popano. Watabata uyo ne-go back to sender. Kobira udachosa popano. Mari yawakabvisa uchiitisa go back to sender. Inipagara na fit. Inobhadharwa nemuroi wako. Manja. Bwino. Yakanaka. Wesa napagara kobiri. Vese vakabhadhara mari vachiitisa ma-go back to sender. 2024 dachinja mashi. Zvanzi 2024 tachinja mutemo. 23 zviri bwino. Una 23 zvanga zvichifamba zvakanaka. Tangoti ayo urodziwa. Tangoti aiwa iwewe waroiwa. Pagara kobiri yako. Bhadhara mari yako. Zvamara fite ukabwera basi. Muroi wako kana auya. Tikuti zvamara. Tangoti aiwa regai tigeze uroi zvipere. Anobatani kuwawa mashi fitiyo. Iye ndakaona kuti iye haanzwe kurwadziwa. Chete. Apa tamira kuna mafara kuna Godobo mkuru. Regai tivape nguva vaGodobo vakuru. Timve kuti abwera nakobiri zingasi. Timve kuti vatunzira zvakaita sei, nyaya yavo iri kufamba sei. Titenge kobiri tipase Godobo. Godobo. Mari tichiisa kuna Godobo mudiki. Atsudzuke. Asunungurwe vasununguke. Milanzi ndibvisiro uyu. Bwino. Uyu ari panapo usiri kwa Godobo. Ngaina apa izvezvi uyu Godobo
Godobo mudiki. Na Godobo mkuru. Na Godobo mkuru. Wabwana kubiri singasi Godobo. Godobo nasi mauya. Izvi tikuchitira padecha. Mauya nemari izvi tida kuzviitira pajekerere nekuti nyaya takaifambisa pajekerere. Godobo nkani yako tudzere wewe ku business. Kurukura itinzwe. Watan? Imwe mafara kumafa. Mamvere. Atan? Akatengesa ada kutengesera. Ufuna kugulisa uda kulisa kalemba. Zvanzi uda kutengesa here kana kuti wakatengesa kare. Asati atenga. Uda kutenga. Mapepera bweresa kupana. Zvanzi mapepa acho ndipei. Tipasa uyu msikana kana. Tida kupa mai. Bosi ndo adafere wambo daramba kuwawa mashi. Iye akanzwa kurwadziwa kwazvo. Imbano. Sekuru ari kuti. Ndongomva kuti kutupa mpawawa meshi. Ndinongonzwa kuti nhumbu inorwadza kwazvo. Ndizali ndima watani? Handizivi kuti inorwadza sei. Matani? Vasikana sisunza mbondo akabereka kani nduze tupondo iwawa mashi. Yobona mwana bashanza akabereka imapa. Uya kudanzi patupa wawa ichadidi. Iwawa kuti nhumbu inorwadza ichokwadi. Kutopa mukadzi pamiri kunotondishingisa. Utabereka. Nyamara upe. Tererai munhu. Uya kudanzi kupasa nkadzi patupa zviwawa mashi. Hanzi uya ari kuti kupa nhumbu mukadzi zvinorwadza kwazvo. Ndozvakuremwe. Ndozvaakutaurawo iye iwo. Iwe kuti achadidi? Utaura chokwadi. Chokwadi. Mukadzi akauraya mwana zvinondirwadza. Chadidi? Saka inini ndikapa mukadzi mwana ozondozo mushaya andiitira zvaaita zvinondirwadza. Saka uchitana murapashi. Saka waita sei na babawo? Munhu anongorangwa nemutongo wake. Mutongo wake. Bwino. Anongorangwa nemutongo wake. Suka. Wachita bwino. Anongorangwa nemutongo wake. Apa ndikufuna muntu arere mapepere aya. Zvanzi ndiri kuda munhu kuti averenge mapepa aya. Tidziwembo kuti nkhani kufamba bwino. Tizive kuti nyaya iyi iri kufamba zvakanaka. Mapepere a nyumba. Werenga chama. Funa ntanda anabasa kureri. Zvanzi verengai. Tufuna kubera Godobo, tufuna kumbera lini? Hatisi kuda kubira Godobo mukuru. Uleke kubira mfune wewe. Utaure mari yako yauri kuda. Kuchitira mawa. Kuitira mangwana makapa vako. Kana pana muntu afune kuigura. Kana pane munhu ari kuida. Izvezvi. Ashaya kobiri ko. Ashaya mari. Agulise nyumba. Imbani mfuna lini? Hanna sekuru ina handisikuida. Nati. Afuna kubira. Akuda mara. Yese afoja lalima yese arabwera naye popano. Yese vakashanda efodya gora rese rakauya pano. Pana muntu angwasa kulere bwino hasira kupano. Pana munhu here anokwanisa kuverenga bepa iri. Bwera madai. Swederai padhuze. Utoona kuti ndicho one kana maloya ngabwere. Zvanzi kana maloya ngauye. Magweta. Iwe nyamarewe. Fana baduya. Chibwino one. Chandakataka kubata ichaka nzizo Harare South Housing Project. First names Joseph M, surname Godobo, ID number 80 dash. Iwe nyamaza mwana. Hey. Nyaraza mwana. ID number 80. Mpase skadra chamwe mwana. Dash 030845Y18 ndoba kuchika. State number 1424 Amsterdam. Contact number 0792 604 signature of stand owner ndio Godobo akasaina. Bueno. Account number ndio ku MPC I think 021242168200 by now zinakuwa zvakanaka kuteka kuda chichi hapo. Then once card issued by A Manyere, signature yakasainwa na Manyere wacho, yakasainwa musi 28 June 2016, Commercial Bank of Zimbabwe,
allow the aforementioned person on production of proof of identification to make payments to the RS South Housing Project account number. Individual shall individual shall be allowed to make payments before production of this card. Bank. Right. Then ichandakabata panapa chiri kunzizvo residential stand offer letter, membership number 1424, United Housing Cooperative, Amsterdam Park, Harare. Telephone number 0775-142-727. Joseph Godobo, house number 1424, Amsterdam Township, Harare, Zimbabwe. National ID number 80030845Y18. Date of birth Godobo, 22 June 1971. Address Data Botara 1424. Dear Sir, Madam, provisional allocation of residential stand. You are hereby provisionally allocated stand number 1424 Amsterdam, subject to the following conditions: that you should not be owing or purchasing a property of the same in Harare. If you misrepresent information in respect of the above, the provision will immediately be withdrawn and the stand forfeited together with any developments that may have been effected thereon upon the establishment of correct position. That should, number two, that should you attempt to dispose of the property you already own just before or after the provisional allocation, the allocation shall be deemed null and void, and they shall forfeit the stand together with any developments. Okay. Azukuru. Fulani tuyo tukubere. Atusina tuyo tukubire. Asimanzako anachesa kupili. Asumo wako akabuditsa mani. Tuzokukata wewe. Tuzokubata. Tukukati. Kwiti patakazokubata iwewe. Iwo akatawira tati unibajiti. Iwo akadaira utayiwa sekuriti zvechokwadi. Ndito. Ndizvo. Ndikukunamiza one. Unyepere. Chinduzambo chakufunga nemtima wako funa ndikubere. Zvanzi saka ndakumisai apa mose mulipo. Makamera achimenya. Makamera achitora kuitira mangwana. Iwe uri muntu mukuru wemanji. Iwe uri munhu mukuru. Kwete kuterana mandi. Kwete kudaira zvousingade, tida kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Iwe kukura kwachita ndosadzambo dzamufuna nemtima wako. Zvanzi nasekuru vari kubvunza zvakadzika-dzika yomoyo wenyu kuti imimi muri kuda zvipi. Kurukurirei. Mapepe njako ayapata mapepe enyu ayabatai. Wale muntu akukumanikiza kana kukunikisa. Hapana munhu akukumanikidzai, sunungukai, inzwai kusununguka kutaura. Ulewe zvakufuna. Mutaura imimi zvamuri kuda. Namtima wako. Nemwoyo wenyu wose. Kwete kunyara. Kwete kunyara. Dera. Taurai. Ndikuenzanisani? Ndikuenzanisei. Ufune bwera kubiri tungopasa basi jamani. Zvanzi nekuti chandiri kuda ndechekuti regai iwewe mboshava zvishoma-shoma utsvage mari yekugamuchidza ava chete. Kwachikusa sende yako na mtima wako bwino. Kana iwe uchitengesa nemwoyo wako zvichibva pasi pemwoyo wako. Upase kubiri basi jamani. Ongopa mari yawo zvopera. Basi. Chete. Mapepe kuchikuramba kuti wewe ugulisa mbo chadidi. Zvanzi nekuti nasekuru ndiri kuona pamapepa iwo usikutengesa nemwoyo wako wose. Ungofuna kuti zvingoti chimari. Ungoti ako ndoita sei kweni mari yacho ndoishaya yekuvagamuchidza, saka regai ndingoenda nezvizvi. Chadidi. Imwe uyagulisa stand 50. Zvanzi akutengesa stand ane mari. Asi stand inyumba. Hanzi pane 5. Ane mari uko. Kobiri singasi. Mari. Ita kobiri singeleva kobiri kufuna. Taurai. 25 mjonji. Zvanzi 25. 5 mpasa wemtsikana. 5 ndo iri kuenda uko, 20 iri kudzoka kumuridzi. Akugulisa. Akutengesa. Tawane mari yekubhadhara. Iri kubiri stand. Andi kuboni stand. Waterfalls uko. Ukona? Kuti nkani
Isirambe chitusokoneza mashi. Kuti nyaya irege kuramba ichidaro. Iwe unofuna kutenga mapeperi yako na mtima wako? Iwe unofana kutora nemoyo wako mapepa. Pino chitadani. Handizivi kuti muchano sainirana kupi. Kana kumpasa uyu. Kana kuti haya kumpa. Nada ulifuna ni kumpasa? Haya usukumpa asuti mndako amunaenda mononyorerana. Mukanembelana kumwoko. Moenda muri pamwe chete se muri mononyorerana zvakanaka. Boss apa ufamilia kapa. Nekuti apa pa ukama tiri kutarisa mangwana. Ukona nkhani pa kuwawa mashi. Zvanzi nyaya ipa iri kuwawa kuzonde papi. Uyu pada bwera. Uyu pakauyo. Uzeranga na kunyabesi. Chizota kwenda kumwanga. Ufuna kubwera kumudza iwe. Maifana ngotara kuti ayewa. Rega kupita kundini. Rega ikuenda uko ini ndini kukonzesa. Rega kutambisa kubiri yako iwe. Saweste mari yako. Ndoma nkhani basi. Ndoko nenyaya cheti. Tapesana. Kuti anada iwe kwa kupita rega kupita. Aiwa kwa kuenda kwa sayende. Ndini ndachita. Ndini ndakakonzeresa. Bas. Cheti. Ndonkhani. Wanyaya. Anatambisa anadzonga kubiri yacho achushaka fiti. Hanzi iye aidarudziwa akapedza mari yake. Sasa kuchosa kubiri yacho chizambo iwo chizavu zvakuti ndine. Mari yake iye achiziva kuti ndine. Uchidziwa wewe kawedzana. Uchiziva chokwadi. Uchifuna udoko uyangana kuti ufuna kuyangana kuti Uda kutarisa. Kanengwa ambaona chanja chitika. Kuti anoona here kana kuti aone. Ndicho. Ndizvo. Anakutambisira ntembo. Akamsira Apa nyamare we. Apa vana afana enda kuchikora vevi. Akuvhurango chikoro. Zvazvaraiti kana iwazva kunetsa Godobo chibhadhariro vana vemunin'ina wako mari. Bosi kobiri yese. Nyamare umbe. Kobiri yese ndaidya pano. Nekuti sekuru mari yavanhu vakaidya pano. Ndaidya chadini. Vanhu vakaidya zveshuwa. Atanipasa. Vakapihwa zveshuwa. Ndaidya mashi. Sekuru vakaidya. Yachi adachoso. Yawo. Ndichimuudza ndifuna kukata fiti zako mbo. Chivaudza kuti ndabata muroyi wenyu. Bwino. Chani iwe nyamara. Chandikajira kobiri yanu muri kuchiyangana? Chandakadyira mari yenyu hamunazozviona here? Imbano munagonda imbano? Nasekuru mune kubatikana here kana kuti musidzano nawo? Tinototenda zvakaitwa nasekuru asi vava vachine chikwereti kuna sekuru futi. Bwino anokobiri zanga arisa pakatatu pakaro kobiri yako. Saka chida kudziwa mbo chinchi mbulisika mashi. Zvanzi ndida kuziva kuti chii nekuti stand haitengeswe kunge madomasi. Vanafuna kuenda chikoro. Vana adaenda kuchikoro. Iyi stand inotora nguva kuti itengwe. Adachosa kobiri achida kuziva kuti mpano munhu akutibera vana. Vakabvisa mari vaida kuziva kuti ndiani. Akutibera vana. Akubira vana. Akutibaira vana. Akutiurayira vana. Nguyu zvachada nyamara. Asi eka. Asi vega. Vadawanda mashi. Saka apa tichitani tuze manje ipata mapeperi yako. Hanzi batai mapepa yenyu toita sei? Tingachiteta chituzambo jantambira ala. Jabwino. Zvanzi taurai zvinonzwika zvinobatika. Kana chigurisa chadidi mashi tanise numura panta mawa kufonere. Zvanzi kana muchitengesa zvechokwadi muchachedzera nhamba kuitira kuti vanhu vazive kuti kune imba iri kutengeswa. Iyo pagara miranda. Saka munobva maisa nhamba ipapa. Tanise numuza kuti aimbano. Moshedzera nhamba. Osumudza boko bwino. Mosumudza ruoko miranzo yamuchinja. Ndosumudza boko bwino. Mosumudza ruoko zvakanaka na. Uchiri wambo. Uchitaura muzukuru. Kuti mpano ndikubvisa stand yanga. Kuti inini ndiri kutengesa stand yangu. Nankhani yakubaya kwandikachita mwana mwanzangu wangu. Nenhawu yekuraya kwandakaita mwana wehama yangu. Ndifuna kupagare kobiri yachi. Ndikuda kubhadhara mari yake. Vantu Zimbabwe, mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe. Ndichandise nimbo ndipagare kobiri yachi. Ndibetsereiwo ndatambudzika nenhawu ndigone kubhadhara mari yehama yangu. Numuro zangu dzinchiti dzakuti. Namba dzangu ndidzo idzo dzakati nedzakati. Vantu akufonera weka wewe. Vanhu vozokufonirai vachibvunza. Kuti kuchita nyumba yako iri paponi. Vanhu vachibvunza kuti ko imba yenyu iripi vaGodobo. Karo yako nyamure asi mapeperi aya. Mota yenyu munotakura asi mapepa aya. Joint venture manje na stand ya joint venture. Anzima stand yenyu imwe chete ya joint venture na sekuru. Uya akagurisa. Uya akatengesa. Pana change. Pane change muno. Kweto ufika kwese ta stand yangu tichira
100,000 Anzi kwete kuti nasekuru wasvika kuita wirirana panapa bva kuti stand yangu inoita 100,000 USD stand 100,000 uchidzama kuti unafoja kuti kufoja ikule uchiziva kuti ione foja ukumira kuti foja ikule uzobhadhara mari yehama yako zvichitika tocho hanzi zvinoitika izvozvo muzukuru nasekuru kugurisa nyumba isingagurike hanzi pane kumwe kutengesa imba isingatengeki apa ziva kuti uri pachikwereti mashi apa ziva kuti uri pachikwereti muzukuru wangu kana singo imbita bose kulibe kana 5 kana 6 inoenda nekuti hauna kamari yacho kana toshi kana 1 chaita inoenda imbita inoenda nekuti hauna mari yacho nekuti chikwereteka ndicho ndizvo here vazukuru zvinhu chakuwawa wambomangona benga wakambosungiwa here nebhengi nebhengi kusungiwa mashi kufuna koviri kusungwa nebhengi uchinzi toda mari yedu kare akagura dash mijonji mota yakatenga kana 10,000 chaichai unguisa thresh unoitengesa kana ne 3,000 uchikavha uku uchida kuti ukabvire uku kumashure uchitamanga pamwe uchimhanya futi zvakare uchinogurisa pamwe uchinotengesa futi zvakare dosh 3,000 uchikweresa uchiunzawo apa ifefe wamangiwa mashi apa izvezvi wasungwa nebhengi muzukuru bhengi rasekuru kanenge sekuru ndine kutaura bwinoleya stendi iri kudhurisa uye ada kutozowana profit yekuti atenge futi asi ini mwana handichamuwana stendi ngaingotengeswa izvozvi ndiwane mari yangu kana ichiita 10,000 anayo ngaandipi izvo zvekuda kutoita profit iwewe kana waita profit chini pamwana wangu ndiyambisa tipe mwana wangu nyamara tipe iwe Godobo ngasiyamulewa basi funa kumva bwino tirakunzwa zvakanaka ichokwadi nekuti ka parizwe mwana bwino ngoma wako mashi dzati ngoma raikandiziva kuti mukoma anzikataura hako zvakaita wangu ka ari kuchema izvezvi bwino mukadzi takatambura naye achida kupona vachisunga kusvika ndananotwa mapostori kuuya muleba andambola zvakaaakatadza kuti bamai ndikumuponda atambula mwana wangu mazve mukomana ari form 6 akada kumuuraya futi nemusikana ada kumuuraya futi handisi kumbotofara zvachese ndamutaura several times tasani mukoma zvinhu zvakazvibata 2008 kuzozvibata 2012 ati tichifamba kuti up to now achibvuma kuti mapostori ndakazvibata asi handizvioni achizora mushonga wake welake after atigesa mushonga wakayanaye tanzidonde kuti mushandise zvese kushanda zvaishanda unotengesa mari yacho ukangoita mari chete maoko problem yabuda ichikonzwa naiyeiro ini ndiri kuda mari yangu panapa izvezvo uyu ndikura muponda uyu haadada kuhwana mwedzi uno watopinda nezvimwe namarenda kubasa ri form 6 akamurwarisa kuti azaenda kutoireta achinoita weti chete akavhara kusvina uyu ndikura muponda aivo bwino kana kusaonana zvazvitazisatamboonana anabasa naye iwe nyamara bwino ndabva mafara anzi sekuru mashoko vayanzwa nyararai ndinozotadza kunzwa zvekutaura nasekuru inini apa ndikufamba everyday manaaasekuru pano zvakwana muzukuru ati mwani pamamani mashi hai mwani kana makagara mwenzi kwani kuchengetani mwenzi hanzi nasekuru kana mukagara mese panapo ndinokuchengetai mese magore muchigara makore nemakore muchigara zvamunoda pano uchisamba uchigeza uchidya uchidya uchipita kuna tina uchienda toilet uchiguta wamvetesa mwanzwisa here vazukuru chandisingakwanise kupasa ntumbi dzakuchinja mashi chandisingakwanise kupa hembe dzekuchinja hanzi nasekuru apo muyenza marise chikafu chakudya hanzi muyenza ambopedza chikafu kana akanga asvika pamusha kana ufuru unono basi mupasina adye hanzi kana hupfuri ushoma kungopa muyenzi wacho adye bwino Godobo tifuna marise nkhani funa polisia ati toda kupedzisa nhavu pano ibe kana polisia isina kana polisi mukati polisia izowana nchito polisi inozowana basa mamenyana marovana kana kutenderana zvakutemana kana mukatora zvamatemana nazvo polisi ndo painozowana basa asi nkhani asi nhauwini mzuku auwine wewo mashi iwo hauwini kana ukaenda kwamambo mashi kana ukaenda kwamambo undzikidzwa mvuto unokutongodzingidzwa mumusha namambo andoti wadeura ropa mashi uri kudeura ropa handigona kugara nemunhu akadai mumusha wamvetesa manzwisa ndikukusangana namambo chadidi meshi ndikukuudza zvechokwadi ukadeura zvakulana mankhwarachi izvi zvemushonga izvi mambo akutananisa mvuto mambo anokubvisa mumusha anotaura kuti handigari nemunhu akadai munozviziva zvozvione munozviziva here vazukuru vanoti kwete tandanisiwa mvuto choka kudzingwa mumusha namambo kuti ibva pano handigare nemunhu akadai
Mkwaza vantu. Unokwadza vanhu. Bwino. Apa titonga kwa mambo tipano pa. Alright, zvakanaka tisi kutonga kwa mambo tiri pano pasekuru kaningo nazo. Chinduzambo iwewe chizo kukumanikizambo kuti ufunga dani nankani yamangwara dakata. Right, Godobo andina sekuru chindudza zvisina kukumanikidza maererano nemabatiro akaita mushonga wako iwe kuti unozvifambisa sei. Tikuronga tani. Tikuronga sei. Kuti mungona ngani bakusokoneza zambo. Muri kuona nawe pairi kunetsa. Vale. Iwewe wazikusambo stand. Iwe kana uchitengesa stand yako. Apase mapepera. Vape mapepa. Bwino apase weka. Chakuyamba. Chekutanga. Mukuwirana bwino ona mtima wako wewe. Muri kuwirana here zvakanaka nemoyo wako kana kuti sho apase dai mimi uchagani baya. Zati uchivapa nemoyo wose kuti hama dzangu tsagai baya. Tigulise ndikupasane kubidana. Titengese ndikupe mari yenyu vazukuru. Kana ifevi kana muntu akabala kuti mbano ndikuda 6000 angopasa. Anzi kana izvezvi munhu akauya izvozvi mai manje akati ne 6000 anokupa. Chimbazo. Chimbazo. Usapagari. Ozobhadhara. Ukanonoka kubhadhara kwabilio. Ukanonoka kubhadhara mari? Inkura. Inokura inoenda chiwedzere chiwanda wanda. Ndioda kutobetserwa nedambudziko iroro muzukuru. Pereka weka. Ipa wega muzukuru wako. Chakuyamba tifuna kuti wewe afuna ndichitenge ndini ndikukumanikiza chichiro chekutanga ndikuda kuita somunge ndini ndikukumanikidza kana ndikuita zvinhu zvandikufunga ndikuda kuti iwewe usunungure moyo wako uzvipire nemoyo wako. Ovharera papefevi kuti bandigusa stand yangu numero zangu zakuti zakuti. Right, wabva watotaura izvozvo kuti ini ndinonzi Godobo ndikutengesa stand yangu nhamba dzangu 0 chakuti. Makatadza kata ine. Mukatadza wabata ini. Bata mwono wangu. Bata munin'ina wangu. Ndikugurisa. Ndikutengesa stand. Ndo zvaunofanira kuchitaura. Vantu vakuikire kobili. Vanhu vakuisire mari. Unyamara wewe. Yonyerana. Tikumpesana. Tikunzwisana ne. Lera. Taura wega muzukuru wakasununguka inguva yako wapiwa nasekuru nguva yako kusana. Unorevana kumura. Aiwa taurai munhu. Nomeza tenda kupotoone kwa. Nyamarani 1424 Amsterdam. Kana paina anenge aine mari ngawe titaurira panamba 772-604-154. Neprice yacho $25,000 last price. I'm sorry, 25 haiti. Ndipe mwana wangu wakauraya. Iwewe uruda profit sterek 10,000 endesa zvikatane. Utomunonokera mwana danda kuchikora muzvemandi. Andisikumboda zvikuru zvenemaizvo. Ukuma mafara kule mtsikana. Andiri kunzwa Godobo mwacho kwakuti ana mai nini wako. ndochokwadi Kumurova. vanhu vari vezvimbatso ngobuda panze apa ngodaidza kuti vane zvimbatso soka akatotiza kune chimwe chakati anozati akuda kumavata matika mwana wangu anambotaura kuti ndombouraya musi muna Julai here angouraya akanoita bhizinesi rake kwaagara achitaura tikitaura kuti chamwana yako takaibata achirambawo nemukadzi wake saka zvikazvipere nhasi zvinoda kuenda kumba izvezvi Stand ishokobizingasi. 10,000 stand. ndikuda 6,000 Una paso change troka patro. Hanzi munopiwa change na sekuru. muchaja maexpenses zangu chete andipedzera nguva ndichapana nakumbamumba kwamba muna sadzi Komwana wako. mwana mwana muchaja ndikalaatire ndikupa tsamba pana ndina kwa mambo Ayo nata. Ayo nopambe nkula. Anzayo mtenga kwa mambo inokura. Sekuru varamba. kana aramba ka ngachisa mari Aiwa yapa ndisekuru. Vari kuti hamugone kuti muende kwa mambo nekuti mukaenda kwa mambo nhau iyo inokura nhau iyo udapera pano. Anotandaniswa mumusha. Wino. Zvakanaka. Iwe. Uranzi dash miliyoni basi. Ava vari kutaura zvikanzi tengesa ne10 kuitira kuti zvinhu zvavo zvifambidzane nenguva. Tanotenga imwe. ndaunorimawo zamwezi vachiwana mari Kutanga kunorwadza iwe. Vajaidzwa stereki namai yako ndoga ukanotora namushonga. Iwe nyamara tinzo. Nyara tinzwa Ndaneta nokusvetwa newe. Kobili mati kobili out is single mnyonji. Iwe 6 uyafuna 6,000 nemukadzi wangu yemaexpense akaita chenji yake sekuru namuchitora paneni yakasara iya ukuwedzerai inoronga zvemwana wangu iwe akavamudze mubvunze kuti vaenda nhasi kuchikoro vangu vakagara inoa ndoita madofo apa zvirwadzi vane kupasa kwanenge akaita kuchiroya vanhu vangu Unoreva tipe. Bwera pafupi bwera. Anzi uyapadhuze. Abwera pafupi. Uyapadhuze muzukuru. Uyapadhuze kufamba mashoko. Mashoko anodiwa kuti tigone kubetserana. Mashoko anodiwa tigone kubetserana.
kuti zvikangoita avaka de vatora mari kuchimbadzo inodiwa navavo vapa ava mari yavo vosara vozotengesa ipa vachinetsana nezvimbazi vavo kuti pamwe ndo zvingangoita kusvike mumwe mafana ngabwera kwakuno mumwe mashoko ngawe kuno kataure uya hako mzuri ingakubatsira wagonoba bwino papuraizi yavautaura yemari nyamara yawe runyararo papuraizi yawe mari yautaura bwino nekuharare south haienderani harare south ichine mutauro kunomboputswa unomboita sei unomboita sei hakusakava nekanzuro saka mari iyoyo haibudi kuti munhu akubudisa 25,000 zvisizva nepio box kunye pachai mari amaita basa bwera madhara tipe tuitonga mupana nkhani yacho tikuitonga pana panokuita nasekuru zvanzi nhau iyi tiri kuitonga pano nasekukaneko pano pasekukaneko kufidelity kwaboka kufidelity watani madhara mati kudii baba bwino nyaya iri pana inetsi ava ruda mari yavo muruda mari 6,000 ava ngavape munhu mapepa 6,000 imba iyi imba yangu ita 25,000 wozopota uchindibhadhara mari yangu munhu ane mapepa avapuwa mari yavo ndizvo zviripo nekuti yoda 25,000 nyararai vazukuru nyamara tipe pano pakamberi kwasekuru tikuda vanhu vanhu vane mashoko chacha semashoko ati vanhu ana baba kwete vanhu akangowedzera ngenini atenga mapera pasa osopagara kobiri komwe aya nati aiwa zvandakanda teeramuso zvandiri kutaura avada mari ava angatsvake munhu wavo ndipe 6,000 opawa mari imwe azosara opedzera mapeperanapata nguika leva bwera tipe ava baba ava vanenge vasina kurwadzi ngavangotengesa stendi yo 6,000 nokuti ndaona nasekuru nyararai Godobo atsikana vese zvakurambo akuda stand yako wewe akuda stand yako wewe tengesa 6,000 neti uya kurambo baba vari kutaura hanzi weida kumagweta hanzi endai kumagweta nemapeperi yako nemapepa yenyu ndakusenda stendi uya mosvika kumagweta mobva mata magweta we ndakusarenda stendi yangu nekuti ndine 6,000 yemuningira wangu ndakasaka ndangomusarendera stendi yese zvanzi kune stendi yacho kuchine mutauro futi saka ava vakatora stendi iyoyo mangwana hurumende inogona ichimuka ichiti hakuna mastenzi uku dzimba dzopadzwa mastenzi otorwa nehurumende ava vanongosara vari pazero nekuti stendi iyoyo ichine mutauro amba mati uri kuti arwadziwa ngamupe 6,000 yake kana iri stendi 6,000 ngaitengisi 6,000 kana karo panjera rori yavo iri panjera chacho zvopera ava nosara neprofit Munyararo 1-1 yaira padeudaisa vanhu nofunga hana mari yekutenga stendi kana rori baba vangu vatore mapepa estendi kana erori votakurana namainini voenda kunosiya kuchimbadzo vopa mainini 6,000 vozosara vachiona zvekuita nestendi yavo nerori yavo 6,000 yavo
ngatinyarare vazukuru tigone kunzwa tibetserane tinozowana nguva yekubetserana kuti nawiita izwi kuna mabonga ndinaye munhu izvozvo anombadzurisa votonopiwa mari izvozvo marendi ikoko kune munhu iyeye kana vasitadza kubhadhara ngavasunge zvavarwadziwo zvakaiwa ndingatotamba kana achidzida Kona vefu. Apa mkani apa nawi kutonga tense tutonga tese panapa uide pana kobiri ndepasangana milandu yese uide panga pane mari dai tisina kusvika patasvika pano napo sasa manzifana ngopagara kobiri sorry mwono aifana ngoda sorry mnin'ina wangu unaenda bhadhara mari sorry mainini murora sorry mnin'ina wangu nokuti mainini murora alibe saka mari yacho haana kana musati makamuziva mutarise itsotsi isingaiteishi izvozvi musuno vana vacho vakauya kainongo anaenda kuchikoro itsotsi iyi ndo tsotsi yatoziva mumusha medikutaenda kumusha itsotsi pane uja makabvunza chinzi kwazoti damvura moreti hapararwe pano takabvunzana tikanzi nemukadzi wake mari yemwana wacho inowanika havatadzi kuwana kuma 2000 takuti inoti inowanika but 2000 tinatsini pamwe inokwana mwana 1 nemwana adaenda kuchikoro akapasa form 6 akada 13 million points after aifana kutodzora dzese after arwara for 2 months asikaende kuresearch action amavhara handisombofara zvachose mtuadekade ngaaramba achitendera zvaari kuita saka apa funa kuwirirana saka apa vazukuru toda kuti tiwirirane pano padare pasekuru kanero ngatinyerere vazukuru mukataurisa zvinotaurwa nasekuru handizozambo mbavha nafiti vanhu vakafanana hanzi ndinozviziva kuti muroi nembavha vanhu havakafanana pane munhu afarira mbavha hapana munhu anofarira mbavha pane munhu afara fiti hapana munhu anofarira muroi mamvesesa manzwisa here vazukuru zvichiitika zvinoitika ndo zviri kuitika rega tibve murapashi kuti regai tinzwe muridzi wenyaya kuti ari kuti kudini kuti ari kuronga sei kuda tinogona nge tichimudzvanyirira kana kumhanyira regai timbonzwa kuti ari kuronga sei muridzi wenyaya sununguka kutaura baba Godobo chinosunungura zvinhu zvese kutaura zvinhu zvakasununguka pamberi pechita relatives taura iti wadani namtima wako bwino usizvo andi nemoyo wenyu kwete zvekumanikidza ngama musi kumanikidza nemoyo wenyu taura zviri pasi andi taura iti regai tinzwa kuti hakuna mumwe anofanira towane nomunotenga stand denisa numero zako shedzera nhamba dzako 0772 simudzai masi 04 154 dokururai 772 604 154 ukuona ngani kuchitikambwa urikuona nawe iri kuitika muzukuru anzako vamwe vako avo izvezvi varibe chakukata kuti vana vanaenda kuchikoro havana chekubata kana kuti vana vaende kuchikoro ipapa havana vakatopererwa kobiri akachosensepo pandai mari yese yakabviswa pano yakadyiwa nasekuru pano akadyiwa nasekuru ngavangoenda kuchimbadzo kana ngavaende kuchimbadzo ngaende kuchimbadzo kandoti murume ari kutsvanga makatituwe pano makatituwe chingani sekuru musa 4 musa 5 sanhasi ndo 5 kana takarara kuti apana pa isi mushama takuenda saka makadaidzwa here kana madaisi yakwe pamurupenda ikoko makadaidzwa mari mashi iwe isa kuti nhau ipere Godobo utosainda pamusoro kuona maudzokera kunyaya yestand iya kustand kwanzi kune mutauro saka rori yapo ino rori either rori kana chimbadzo ndo zapere botere zvibarwa baba esenyerai munzo remekedzai mashoko kutaura baba apa nyaya chimbaingade munhu wechimbadzo atoapo mari dzatouya dzatoenda nekuti zvoma zvinorwadza kuurayirwa mwana wezvekutanozvawo haachadzoka saka
Panya echimbatso chero drone yatinge. Unotenga baba. Godobo. Lorry. Stand. Chacha umbadzurisa hapo pakati. Saka chinhu chaunombadzurisa papa tikuda mari pano. Tipedze dare. Dare rinofana kupera nhasi. Dare rinofana kupera nhasi. Bwino. Zvakanaka vazukuru. Pane munhu ana 6000 atenga lorry yapo. Hapana ne 6000 adatora lorry yapo nemapepa. Unza kana une 5 yacho uya nayo. Ana 5 ngabwera ana 4 ngabwera. 5 ngauya ane 4 ngauye tipedze nhau ili yatinonotsa iyo lorry yapo. Aribe. Hapana. Iyo lorry ipapo. Tipedze nhau. Marise ngati tipedze nhau yatinonotsa kuitwa kwangu basi. Paneno ndesa lorry yacho ndamotarisa makasunguka lorry yapo. Relative. Chaurai baba. Lunyararo. Bwino. Zeve. Bwino. Inda mudango sinza kontarenda ku secondary point tawana baba akabata kamera. Sikuti request kana ni mtawo. It is stability. Kanzi inowaita zvinoda panguva ipi. Iyoyo. Augone kuita noti chiki undercover. Sikuti pana babawo mota iripo isho. Ndo ipaka aina mtauro mone ine mapepa bwino ine bhuku ine zvisaka kwana kavashandi nezvinhu zviri proper iyo yapo kare inobatisika kuchimbatso kopere singasi andinase kuona kwenyu ngete mari anditaura nyamara tipe anzi kuita kopere singasi lori yako akati wana mari shoma apa 8000 anzi 8000 inoda kutestwa tofonera wani alright ndizo zakanaka